ndavana message avaitaura nemunhu avaitaura naye zvinza handi kumba wondimirira wontengero chakati wontengero chakati ndanguti pangu ta 4 days jiva nda fonerwa ndiri kubasa zvikanzi madam wasununguka imi makaona sena baba kuti mutange kuzevana muchizofambidzana ongoti mutown kumba kwangu kwandogara ini kana hembe yako kana wancheko hakuna amino kwaunoroja kuno kumba unogara nevakadzi vako taura chokwadi imi munovatozozivana here vanhu baba namai Kuzi, kuzi, tatuwe kubwa 2018, shukaye shunisho. Shunisho? Kubwa 2018. Kuzi, amaye vasa kuziwa kumisha kwenye?